Kazwai zvakare vana vaMwari mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Pachirongwa pano sekutaura kwedu tinoda kubatsirana kupindura mibvunzo yetogona kunge tiinayo pada takashaya mhinduro kana kuti inotinetsa asi inopindurika neumboori mukati mebhaibheri. Saka nama muri mumwe munhu wavanhu akaita saivavo mauya pachirongwa chaicho musunungukewo zvakare kutumirawo wenyu mubvunzo. Tinowana nguva yekutarisa Mwari achitibatsira tinogona kubatsirana. Tiri kupindura mubvunzo wabvunzwa neumwe hama yedu nhasi zvakare unobva kunyaya iri kuna Exodus. Ari kuti iye kunai pastor, sei tisingapfeki ma-earrings asi maIsraelites tinoona vachitoabvisa pavakazoumba chimhuru. Saka ndofunga ari kunetseka nenyaya yekupfeka kuti zvinoita sekunge mumashure umu takambotaura sekuti ma-earrings haafaniri kupfekwa sei, but maIsraelites tiri kutozoona vachitonzi bvisai mhete dzenyu vachiumba chimhuru. Now ndira kutanga ndaverenga pacho pavakabvisiswa mhete then tozotsanangura kuti nemhaka yei zvakaita saizvozvo. Pavanobvisiswa mhete ndepana Exodus 32 verse 2 na 3. Bible rinotiro, and Aaron said to them, break off the golden earrings which are in the ears of your wives, of your sons, and of your daughters, and bring them to me. And all the people break off the golden earrings which were in their ears, and brought them unto Aaron. Saka mutoona apa munhu wese aitopfeka mhete, varume, vakomana, vasikana, vanamai, munhu wese anga ine mhete munzeve. Mauda kuti tiumbe chimhuru machitochiumba nei tiri musango munoma. Anyway, ndipei mese mhete dzenyu dzamuinadzo dzamakapfeka panzeve dzenyu tigadzire chimhuru. Saka it's very true kuti vana vaIsraeri vaitowa vakapfeka mhete vese, boys, girls, men and women vaiva vakapfeka mhete. It's very true. But mubvunzo ndewokuti vanga zvaitenderwa naMwari here? Vakadziwanepi mhete idzi? Remember, we are talking of people who had gone for 430 years as slaves in the land of Egypt. Saka kuti ufunge kuti ma-slaves aizowanepi golden earrings. Golden earrings are a slave. That must get you to some serious thinking. Ma-slaves, gold munzeve zvakafamba sei? Bible rinotipa mhinduro iyoyo. Exodus chapter 12 verse 35 na 36. Exodus 12:35. And the children of Israel did according to the word of Moses, and they borrowed of the Egyptians jewels of silver and jewels of gold and raiment. Mhete dzavakawana dzegoridhe idzi hanzi vakatondodzikwereta kumaEgyptians. Kureva kuti maIsraelites kugarisa kwavakaita muEgypt vakatoredzera hunhu hwekuEgypt, and havana kumbozviita vachiri muEgypt. Vaakutobuda ndopakati tokumbirawo mhete dzenyu timbochenota musango, kuchiminzi vachitori muEgypt havana kutombobvira vakadzipfeka, vakatozodzikumbira musi wekubuda muEgypt. Chapter 12 ndo musi wakadyiwa Passover feast, the last night in Egypt. Saka tiri kutoona panapa kuti mhete dziri kutaurwa dzavanga vakapfeka vakatodzipiwa nemaEgyptians. Vaiva netsika yekupfeka mhete, golden and silver jewels and earrings, were Egyptians. Those were pagans. Saka vanhu vaMwari vanga vasina kutombobvira. Dai kuri kunzi vanga vaine mhete dzavo semazuva ese, Bible ringadai risina kuti vakanokumbira mhete kumaEgyptians. Saka zvinototiudza kuti ivo vanga vasina mhete, but vakakumbira vakubuda kwakudzipfeka vachitoredzerawo hunhu hwavaiona muIjipita. Saka isu sevana vaMwari tinoziva kuti zvatinenge tanzi naMwari tisaite isu hatiiti, kunyange nyika yese iri kuzviita. Isu tinonzi we are a peculiar people, a holy priesthood, vanhu vakadanwa naMwari vakatsaurwa kubva kune vamwe. So we don't copy the other people who are not worshiping God. Toti nesuwo tiri kuzvida. Ndo zvakaitwa nemaIsraelites pana, vakakopa hunhu husiri hwavo, and they started to do things not according to what God would have wanted them to. Saka patinoona vakabvisa mhete, hazviri kuti Mwari ati nesuwo ngatipfekei mhete. Ndakambotaura mashure kuti kune zvinhu zviri descriptive nezviri prescriptive mubhaibheri. Saka unofanira kuzvibvunza kuti is this a prescription? Kana zvinzi maIsraelites akanzi bvisai mhete, saka neni ndakutopfekawo here? And especially as we know from Bible, from biblical evidence, kuti mhete dzacho vanga vatodzikumbira mahedheni. Saka unozoona mukristu akunokumbirawo muhedheni, hembe dzemahedheni, akunopfekawo zvimwe zvemahedheni. Mukristu akudiwo futi akupfeka. Ndo zvakafanana nezvakaitwa panapa. Saka dai Mwari akatibatsira isu sevana vaMwari tingoziva kuti plainness and simplicity in dress inotaurwa kuna 1 Peter chapter 3 ndo yakanyanyisa kukosha kupfuura zvimwe zvinhu zvose. Mwari atiitire zvakanaka. Amen.